kuzara marara kudai kutozara zvaunovarera havazivi kuti panapa chero mvura igonaya zvine machii nemachii panototsvairwa yacho haparei madha vari mweri madha madha ari pagiti ndiani ezvino makavata kutovata zviri kutokanganwa kuti dzimuri kutsvaira yadhi sasa yadhi china inayo muri kuti uchatsvairwa nani yadhiyo amai ruto ndichatsvaira kana mvura yagasa ndinotsvaira kuchinaya kudai ndinairwa mvura yagasa kwegasa haichatotsvairwa yadhi yana isusu mutemo wedu ndinofanira kuti chero mvura ikanaya zvine mvura mabu inotakura dzimba iya yadhi hairege kutsvaira fana muri kuzvigwa madha simukai zvenyu mutora mutsvairo mbomo muite basa renyu ramunofanira kuti vatereta yada kupeshwa nemi hachibatirwe korera nekuda kwekuti mvura iri kunaya panapa muri kuzvizvenyu madhara sada kuti kanganisira mikuta makasvika panapa dziripo kurumidzai kutsvaira yadhi yepano haijambwe mazuva kutsvairwa kana kahwani ndatipindai mamenyu mutore mutsvairo muite zvamunoita mazvese action tone musanditokora muchida kutsvaira inini muri kuzvinzwa kurumidzai kupinda mamenyu mutore mutsvairo muzviso mutsvairo nyenyenyenyenyenyenyenye chii chamunotaura imi madha muri kufunga kuti muri pamba pei makavaka venyu mujini nokuti chero mukaita 4 days 5 days musingatsvaira hakuna anokubvunza